I welcome you, brethren, to the Gospel Chariot. I welcome you all to this time where we want to talk about the Word of God as it is given to us by the messenger of God, Ernest Pomage of Africa, the man behind my face. We want to talk about his commissioning. Last time we talked about his birth. Kuti akazvarwa sei muranda waMwari Pomage wa Africa. Tisati nokuti kuti tinzwisise zveevhangeri yaakatumirwa, tinofanira kutanga taronda kuti kutumwa kwake kwanga kwakambomira sei. Kutumwa kwake kwakamira sei. How it all started. So takaona kuti wakazvarwa sei. Tikada kufananidza mazvarirwe akaitwa muranda waMwari Pomage wa Africa, tinoona kuti the devil was at work kuti aite hinda basa roruponiso rwepasi rose, nekuti akatakura kusunungurwa kwerudzi, kusunungurwa kwemarudzi, not only Zimbabweans, not only Africans, but he carries salvation yavanhu pasi rese. Yes, he is called Pomage of Africa. Why? Because the Africa part tells his origin, just like Paul of Tarsus. We then know we are referring to Paul, origin Tarsus. Now Pomage of Africa achitumwa na Jesu, hana kungomuka avapo, asi wakatofa azvarwa neaurawa neinfluenza kuti basa iri rirege kuvapo, asi Mwari akamumutsa kuvakafa. Mwari akamumutsa kuvakafa. So vanoverenga bhuku mu the divine commission of Pomage of Africa part 1 inotsanangura ichiti, painotanga Paulos muapostora usina kubva kuvanhu kana kutumwa nomunhu, asina Jesu Kristu na Mwari Baba vakamumutsa kuvakafa. Galatia chapter 1 verse 1. Akatomutswa kuvakafa, akatomutswa kuvakafa. Of course this Galatians chapter 1 yairifeyawo zvayairifeya, but kabata kuzvarwa kwaPomage of Africa ichokwadi kuti akatofawo panyama, asi akamutswa kuvakafa, uye hana kubva kuvanhu kana kutumwa nomunhu, asi wakatumwa naJesu Kristu naMwari Baba, avo vakamumutsa kuvakafa. Akamutswa kuvakafa, akamuka, akatumidzwa zita rokunzi Paul Mwazha of Africa. Mugore ra 1930 ari very young, tikavhura page 2, if I am not mistaken, page 2 mugore ra 1932, hanzi ndichidzidza sabbi pamasvaure, ndakarota ndiri mutembere seri kwearitari, ndikaona muchizaruro pakati petembere
ndikaona muchizaruro pakati petembere paita dombo guru. Muti ukamera uchibva padombo iri, wakakura uchipfuura denga retembere. Dakara wapfuura chadenga chipfumbu uchibaya kuenda mudenga. Ini ndakanga ndiri seri kwearitari yetembere. Ndimire ndakatarisa muti uyu. Pakarepo ndakanzwa inzwi richibva kudenga richiburuka nomumuti uyu richisvika mutembere ndokutaura neni. Rakataura riri mudenga richiti, tarira, tarira, ndava kuburuka kudenga kuzotaura newe chiso nechiso mutembere. Ini ndakati, ndiparo mwazha Afrika we, zvakanaka ishe, burukai henyu muzotaura nomuranda wenyu saizvozvo. Ipapo ndakaona murume muchena asina kumbofanana navanhu vepasi pano, wakasimba achiburuka mumuti uyo ndokusvika padombo. Ipapo ndakamhanyira kuaritari ndokusvikoti, ndakuziva ndiwe Satani. Ndakabva ndamubata mumaoko maviri ndokusimudza ndokumurovera pauriri hwetembere achibva angofa pakarepo. Ndakazoona tembere yazara navanhu vakanga vakapfeka zvichena. Nokudaro inzwi raMwari rakatanga kutaura neni richibva kudenga. Rakataura neni nguva yakareba, asi hapana kana shoko rimwe haro pane zvose zvakataurwa naShe Mwari mutembere kwandiri rakatenderwa kuzivikanwa navanhu vepasi rino. Ndakapepuka ndikanamata. This is a revelation. Chizaruro kumuranda waMwari paro mwazha Afrika. Right. Tati isisu paro mwazha Afrika akazvarwa mugore ra1918. Mugore ra1932 kureva kuti muranda waMwari akanga aine makore 14 years of age. Akanga ava kutorota ari mutembere paaritari mudenga in heaven at 14 years of age. His divine commission is not something that started akura, but akatotanga ari mwana mudiki. Nokuti tikadzokera even pa page 1 chaipo, yet the divine commission of Paul Mwazha of Africa, kutumwa kwa Paul Mwazha of Africa chikamu chekutanga, anotaura achiti mugore ra1929 na 1930 ndakadzidziswa ketekezima yechiroma nasekuru vangu nyama yedenga. Tainamata muteuro waIshe pakuvata napakumuka misi yose. Nenguva iyi ndakanga ndisingagoni kuverenga sezvo ndainge ndisati ndapinda chikoro, asi ndakanga ndava kugona kupindura mubvunzo nomusoro nokuita munamato waIshe zvose. Nenguva iyi, bata shoko iri, nenguva iyi hanzi nenguva iyi ndakatanga kuziva Mwari sababa wangu ari kumusoro kudenga naJesu Kristu somuponesi wangu. This was 1929. Tikati 2 years plus 9 years, that's 11 years of age. Akanga ava kutogona kupindura mibvunzo yeshoko raMwari. Akanga ava kutogona kuita munamato waIshe. Akanga ava kuziva kuti kudenga kuna Mwari Baba uye Jesu Kristu ndiye muponesi wedu. Now coming to our today's menu of 1932 revelation, Paul Mwazha weAfrica achitsanangura kuti akarota ari mutembere achibata mabasa mutembere paaritari tembere kumusoro kudenga, right, at 14 years of age. This means that Paul Mwazha weAfrica, Satan akanga akutoziya basa riri paari uye ruponeso rwakatakura maoko ake. So he wanted to block it. Aida kukanganisa kubvisa. I will refer you pana Matthew chapter 4 mukaverenga na Luka chapter 4 tikaverenga zvakare. Ndichada kundoverenga ndiri kuna Luka chapter 4 kuti tinzwisise kufanana
zvakaitwa mashandiro aSatani, right? Ndichadzoka papoindi yangu, kuidzwa kwaJesu, right? Zvino Jesu azere nomweya mutsvene wakadzokazve achibva paJorodhani, akatungamirirwa nomweya murenje, bata shoko iri, achiidzwa nadhiabhorosi mazuva ana 40. Wakanga asingadyi chinhu namazuva iwayo. Zvino akati apera akaziya. Zvino dhiabhorosi akati kwaari, kana uri mwanakomana waMwari, udza ibwe iri kuti rive chingwa. Jesu akapindura akati, kwakanyorwa kuchinzi kuti munhu haangararami nechingwa bedzi. Zvino akamutungamirira kumusoro, akamuratidza ushe bwose hwenyika nenguva duku. Dhiabhorosi akati kwaari, ndichakupa simba iri rose nokubwinya kwazvo, nokuti ndakapiwa ini kuti ndibvupe wandinoda. Zvino iwe kana ukandinamata, zvose zvichava zvako. Jesu akapindura akati kwaari, kwakanyorwa kuchinzi, namata Ishe Mwari wako, umushumire iye oga. Akaenda naye Jerusarema, akamuisa pachiruvu chetemberi, akati kwaari, kana uri mwanakomana waMwari, uzviwisire pasi pano, nokuti kwakanyorwa kuchinzi, ucharayira vatumwa vake pamusoro pako kuti vakuchengete. Pamavoko avo vachakusimudza kuti urege kugumbusa nerutsoka rwako pabwe. Jesu akapindura akati kwaari, usaidza Ishe Mwari wako. Dhiabhorosi akati apedza kumuidza ose akamusiya kusvikira imwe nguva, right? Mukadzokera kuna Matiyo chapter 4 inotaura pamusoro peshoko rimwe chete irori, right? Handichaverengi yose, ndoda kuinda pokupedzisira. Hanzi dhiabhorosi akamuisazve pagomo refu, akamuratidza ushe bwose hwenyika nokubwinya kwabwo. Akati kwaari, zvose ndichakupa kana ukawira pasi ukandinamata. Ipapo Jesu akati kwaari, ibva Satani, nokuti kwakanyorwa kuchinzi, namata Ishe Mwari wako, umushumire iye oga. Then paakazoiswa manje pamusoro penyika achiratidzwa kuti anamate Satani, Jesu akamuti Satani, akati ibva Satani, nokuti kwakanyorwa kuchinzi, namata Ishe Mwari wako, umushumire iye oga. Chinda pavhesi 11 ya Matiyo chapter 4 inomva yati, zvino dhiabhorosi akamurega, vatumwa vakauya vakamushumira, kureva kuti vakashumira Ishe wedu Jesu Kristu. Matiyo chapter 4 verse 11, right? Now coming to the divine commission of Pomage of Africa, paita nyaya dzakafanana in the sense yokuti Jesu achibva kubhabhatidzwa paJorodhani, achitungamirirwa nemweya mutsvene kuti aende murenje kundozvitsaura, ndipo paakanga achizvigadzira kuzviprepare pabasa rekusunungura pasi rose, basa romuchinjikwa. Nokuti wakanga ndo pakatanga mission or ministry yaJesu Kristu achibva mugo, nokuti fasting for 40 days 40 nights, usingadye chinhu usinganwe chinhu, unenge washandurwa kubva muumunhu kuinda muumwari. The devil akazviziva kuti basa ranangana naJesu ratarisana naro panguva yazvino rava basa rekumobiliza vanhu nokuzvigadzira pabasa romuchinjikwa. Nokudaro Satani akanga aripo pakubloka basa iri kuti risaenda mberi, nokuti dano Ishe wedu Jesu Kristu akabvuma zvimwe zvezvaakanzi aite naSatani, ndo paibva paparara basa rese. Basa romuchinjikwa haraizagona kuvapo, uye kunzi anzi mwanakomana waMwari, that title nebasa iroro nekuhuwa umwanakomana waMwari nokuva umwari zvaimva zvabviswa paari, omva ava fallen. Adam akapiwa nyika naMwari kuti atonge panyika, akatorerwa akabvutirwa naSatani, akadona, ndiko kwakava kudona chinonzi munhu.
Satani aida zvakare kuti Jesu asasvika pabasa romuchinjikwa. Deno akamudhifita apa pakutanga apa pamapreliminary, pakutanga apa pagenesis rebasa rakabva. Zviro kwazvo basa romuchinjikwa raigona kuzomira. Now, coming to the divine commission of Pomage of Africa, tataura nyaya kuti achizvarwa muranda waMwari, the devil wanted to block basa rekupedziswa kwevhangeri yaJesu kupfurikidza nemuranda waMwari Pomage of Africa. Akamuuraya, akatodesigna denda reinfluenza kuti arware afe, zvibve zvarova. Asi Mwari akamumutsa Pomage of Africa kuvakafa, sezvataurwa pana vaGalatia 1 chapter 1. Paulosi muapostora, usina kubva kuvanhu kana kutumwa nomunhu, asi naJesu Kristu naMwari Baba vakamumutsa kuvakafa. You get it? Now, ava mutembere, Paulo achibatsira nokugadzira ashanda paaritari ari mutembere kudenga at 14 years of age. The devil still wanted to block this whole basa rekusungurwa kwavanhu. Aida kuti aburuke chiso nechiso, akataura saMwari ari kudenga, ari pamusoro pakudenga. Ataura saMwari. Paulo muAfrica akati buruka Ishe. Achiburuka mutembere nemumuti, Paulo wakamuona akamuziva kuti munhu ndiSatani. Zvikanzi ndakuziva ndiwe Satani. Ndokumubata kwakumurwera pauriri hwetemberi. Right. Mukaverenga, hanzi imba yakazara navarume vakanga vakapfeka zvichena. Kuna Jesu vatumwa vakaungana vakamushumira. Kuna Paulo imba yakaungana navanhu vakapfeka zvichena. Right. You see the similarity. Mwari akamubata vana Pomage of Africa kwenguva refu mashoko mazhinji, uye mashoko aya haana kutenderwa kuti vazive isu vari panyika. The ability, chinova chinhu chakaiswa naMwari muvaranda vake, chinogona kushayikwa mune vamwe varanda kana munesu vateveri. Pane gift inonzi the spirit of discernment, the ability to separate chinhu chemanyepo nechokwadi, truth and something not a deception. Chinhu chinonzi deception chinouya chiri chakapfeka uchokwadi. Uchichitarisa macharacteristics acho, mamiriro acho, maproperties acho, hunga icho chechokwadi, asi chisiri chechokwadi, chakapfeka humanyepo mukati macho. It's now you, the person, kuti ugone kuita discernment that, ugone kupatsanura that. So kuna Pomage of Africa, akapiwa chipo ichocho at that age of 14 years of age, the ability to tell that this is not an angel from God, this is not God, this is not Jesus Christ, this is the devil. Nokuti iye akaburuka achitaura saMwari, akapfeka ukushamisa hwaMwari. Asi Paulo achimuona akati ndakuziva ndiwe Satani, akamurwera pauriri hwetemberi. Dano Paulo Pomage of Africa asina kugona kuteerera nokuona kuti munhu uyu, this is not God. Aide akateerera, akanzwa zvaitaurwa naSatani achiti ndaona Mwari, ndasangana nomutumwa waMwari, kana ndasangana naJehovha Mwari. Asi akaziva kuti ndiSatani. Ikoko kugona kupatsanura Satani naMwari ndo yakava greatest test ye the divine commission of Pomage of Africa. Paakakunda izvozvo ndo pakatanga hwaro hwedivine commission, hwekuti nyaka nhasi chero mukauya negreda, chero mukauya nemaearth moving aya makuru aya, chero mukauya nemwoto, hamugone kumuvha kana kubvisa kana kumisa basa rekutumwa kwaPomage of Africa, because akakunda at a very tender age. At the age of 14, he was able to tell that this is the devil, this is God, this is not God. So throughout his ministry up to now, he never submitted
to the cause of the devil. He never bent towards the cause of the devil. Akaramba akamira, akaramba akasimba. Paul, Maja of Africa, at very tender age of age. Are you able, as his follower, kupatanura zviri zvamwari nezvisiri zviri zvamwari? Right now, by the time of the print of this video, tine 3 groupings. Vese vari kuti vakamira pachokwadi, vese vari kuti vari kuteera muranda waMwari Paul Mwaja Africa. But are you able to tell to that gift of discernment, is it in you? Are you able to tell? Because all the 3 groupings behave as if they are true followers of Paul Mwaja of Africa, as Paul Mwaja of Africa is a true follower of Jesus Christ. If Paul Mwaja of Africa was able to tell that this is not true, this is false, this is true, sezvakaita Ishe wedu Jesu Kristu achizwa naSatani nokuti wakanga ane nzara, pfungwa dzawo yase dzakanaka, nokuti kana watsanya 40 days 40 nights unotonzwa sokuti you are now a god himself. There are prophets these days who behave as if they are now God themselves. If you don't pay attention to details, you are likely to submit to the cause of the devil, thinking that you are doing the right thing, thinking that you are God sent when you are not actually God sent. Are you able to separate, to tell, to check, pay attention to details? Does this depict the true gospel of our Lord Jesus Christ is given to us by Paul Mwaja of Africa? In the 3 groupings, are you able to tell the difference, the deviations from the divine commission of Paul Mwaja of Africa? Because we know the origin, we know how the teaching of Paul Mwaja of Africa. But are you able to tell the 3, to separate which one is the true following of the divine commission of Paul Mwaja of Africa? I hope we meet in the next video. This is the Gospel Chariot channel, the Gospel Chariot television, where we talk about the word of God, following the doctrine of Paul Mwaja of Africa, more or less submitting a documentary of the life of Paul Mwaja of Africa. We are going to have teachings, we are going to have his videos on this channel. Please support us, subscribe to the channel, comment your shares, share the links, share with people, like our videos, so that the gospel of our Lord Jesus Christ reaches all parts of the world. We want every corner of the world to know that there is a commissioned one of God. There is a true gospel of our Lord Jesus Christ through the divine commission of Paul Mwaja of Africa. The divine commission of Paul Mwaja of Africa is a system. The end time message heralders, a group of people who are committed, dedicated to preach the word of God so that it reaches all parts of the world. Undiluted gospel of our Lord Jesus Christ. Non-political gospel of our Lord Jesus Christ. Not gospel to support this world material things, but the gospel that speaks about our salvation, kusunungurwa kwemweya yedu, kudzikinurwa kwedu nedonzo rapa Mwaja Africa rekuti kana tafa kana nyika yaguma tese tiende kudenga. God bless you, God bless everyone, God bless his people, God bless his priest Paul Mwaja of Africa. I pray may his angel protect you, walk with you, be with you always. Thank you.